Hi Thami, hi Baba, hi 326 Express. So here is my story. I'm a 27-year-old lady, a mother to one boy with a disability. He has a condition called cerebral palsy. Nababa vake takasiyana mwana 2019 when he was 3. Baba vemwana is not supportive. Ini ndaimboita zvemusika ndichizama kuraramawo. Ndaimboshanda but vanhu vandaisiya nemwana vaizobata mwana uyanga, saka ndakaguma ndagara pasi. Muna 2020 ndakamuendesa mwana kujairos jiri for ECD. Pakazoita COVID, then pakazovhurwa zvikoro 2021. He continued end of year. End of year he was assessed and the physiologist said aifanira kuenda ku King George VI. They gave us a report, tikaenda vakati takanonoka vakatotora vana, saka physiologist akati aende pa normal school. Ndakamuendesa pachikoro a normal school ndo paaiva muna 2022. The head then said pano tinomubatirira, he needs a special school. So he spoke to a head wepa King George but awana nzvimbo pa King George panova paari izvezvi. Nyaya ndeyekuti ndakuomerwa because there is fees, physiotherapy and transport zvinoda mari. Ndakambozama kubim, haana kupinda kusocial welfare, ndaenda but couldn't get help. Apawo mumba tichida kudya, saka zvakunditiomerei. Patinogara tiri kuda kutodzingwa by the 30 of this month. Kwanzi tinofanirwa kubuda. Patinogara pakamira pakadai. We were renting pa next door. Then I dated a guy wepata kugara izvezvi anova muzukuru weipapo. Pandailoja apa yaiva a family house. And mwana mukomana weipapo paakauya kubva kuSouth Africa akati haasi kuda maloja, akaiswa nasisi vake, anoda vake vanyowani. So we had to move out. Room yataishandisa yaive veranda rakangovharwa kuti iitewo room. So if you have been to Mzilikazi Bulawayo, that is the setup. Saka ndakazama kutsvaka room yakaita seiyoyo nekuti ndora ndaikwanisawo kubhadhara. Dzimba dzinotinetsei kwatinogara sezvo kuri kudhuze netown. Saka mukomana uyu wandaidanana naye wepa next akabva ati togara kumba kwavo. Akataura na amai vake vakati sisi vacho vari ku-UK vanova ivo vanotonga vari vakuru zvinogona kuzonetsa. Saka since kuchirugu chehuku chakavakiswa kuine karoom kadiki kakangoita sepaveranda pandaigara, I could stay there. So we've been staying there since last year. Saka pakazopinda mwana wangu kuchikoro kwaari izvezvizvi, kamari kese kandinoshanda pamusika kakatanga kuperera kuchikoro netransport. Saka kuti ndichatsvaka pekugara zvakaramba because kana kudya chaiko I can't buy. We depend on kudya zvinotengerwa mukomana wandinodana naye namai guru vari ku-UK. Iye mukomana anoita zvekubika kuma-events but season ino yemabasa akanga ari ma1. So mai guru vacho vakamugadzirira mapepa ekuti aende ku-UK. Vatopedza maprocess acho ese. Visa application yakatoacceptwa. Kwasara kuti vapiwe date rekucollecta votoenda. So the other guy waari kuenda naye told mai guru vacho kuti the guy wangu uyu ari kugara pamba nemwana wake chirema. So yesterday vakandifonera kuti pavanouya this month end vari kuda kuwana inini ndisisipo nechirema changu. Ndambofunga kuenda kumusha kunogara ikoko. Handichazivi kuti ndoita sei, handichazivi kuti ndobatsira mwana wangu sei. Ndinokumbirawo mazano kana rubatsiro rwandingawane kumuri ye 326 Express.